Zimbabwe kana uchangotanga kuona this video saskipe ka video kaya kanobuda kanganzi sponsored zvinobatsira kuti inini hatirare ndinge ndichiwanawo dzedata ndimhanye ndowane dzedata wakasaka skipa kasiye kapere ka video ikako. Muri Zimbabwe update yandino update iyo yemutsikana iyi ari kubuda chiclaim achiti Hulengende ndine nhumbu ine 4 months yake. Zvisinei ndichakuisira kuti update yaHulengende achipindura kuti iri igevha iriri handinobvira ndanhumburisa munhu. Yes, vana ndinovada but kwete muwiro wava kuda kuita uyuyu hanzi hausiriwo. Saka chambokuisirai video iriri wakasubscribe uchiona update futi yaHulengende panapa achireply mbebhu uyu kuti aiwa izvi ndezvemanyepo izvizvi. Saka ndinowanzei malikes rakakasika kupinda mu 200 likes ndichakasika kukupai update yaHulengende achitaura iye kuti ayo manyepo musafadzwe nenhema, vana ndinovada zvikurukuru asi muwiro wada kuita hausiriwo. Mbebhu anotsvaga malikes neni anotsvaga mbiri nekuti ndiri pahiti zveshuwa Hulengende ari pahiti. Ndatitaure zvatinofika comment section after wapedza kuona video share vanhu kuitira kuti malikes asvike mu 200 novara kupai next update yaHulengende achireply kuti no kuna maloto uku. Much love. Hulengende ati hakuzive wewe akangosangana newe kushoka 1. Is it true? Iwe unoziva zvakaitika nditi yeah, ipapo is not lying. Asikunyepa ipapo. Asikunyepa exactly. Asikunyepa. Right, continue. So machasi pane machasi ari kutenderera ari kunzi akabva kwauri iwewe. Ndiwe here waitaura machasi aya Hulengende kana kuti hauziriwe? Right. Unoziva zvakaitika. Ini ndandine I want to explain kuti zvasika sei kuti machadzi kubve machadzi anditi inini ndandine Hulengende anditi musi weshow takaenda takaita anditi saka after the following day pane imwe video mirandikuratidze video yacho mirandikuratidze before I can go there. Right. Uri kuona video iri kubuda. Do you see the girl in pink? Tarisa zvakanaka utarise ne weekend. Ndiri kumuona. Exactly. Ndiwe. Problem ari kunyadza kubuda zvandinoda. Yes. Uri kuona this is another day. Yeah. Right. And it so this day which means ndiro zuva rakati nekuti we were together by that time of the show and it was the first day. Then the second day Musata decide kuti ndiri kuenda vupi kuzimu unoona. So the picture muri kuiona yatorwa mubhodha is the second day. Saka kuzimu waenda na Hulengende? Ndaenda naye. I still have videos that I will post and here anenge achimoita mwe chigunduru chenhema. Saka machati aya ndechokwadi? Mirandikuudze kudze machati zvasika sei kuti taure namachati anditi musati tiri ku South tasingatauri namachati nekuti we were together anditi tobva taenda kuzimu. Hulengende akatoenda pana show yana Phokelo unoziva. Inini I'm from South Africa. I'm not from Zim. Iwewe unoziva kuti show yana Phokelo for sure they were using invitations. If you remember, you can't just enter that show without an invitation. Yes. Satakainda before when we got to Zim, I remember I got the pressure kuti ngatinde fast I have a show I have to perform chi unozona. Atatine mumfesi anonzi Prince Verem. I also have his chats. Ine machats yake nekuti ndiye akatosanganisa zvinhu zvose. Right, takatosvika kuZim tobva taenda kuna show ya Phokelo. Inini ndapinda sei kushow ya Phokelo ndakapfeka kudai. I still have videos mirandikuratidza mavideos acho nemapictures takatora kwana Phokelo. Sa inini ndapinda sei kushow yana Phokelo without an invitation. Malota ngari kupi pa wakazoenda na Hulengende? Malota aive kupi?
right tatichisvika that event handiti ulingendo but I'm going to perform iye akatoenda pamberi anditi ini ndakasara ndobva ndaina neprince nemumwe mufesi ndatokangana zita rake but tine mapictures anditi ndakatevera after he went in sa iye maloti didn't know me nekuti that was inini also didn't know him. I just recalled first later kuti ndiye nekuti ini ndasingazivi chinhu nelife yeulingendo ndasingaizivi unoona iye ndakatotanga kuti pane mumwe musikana ndiri kumufarira chichi saka but let's continue sa pandakapinda that show ndandakamira neprince nemumwe mufesi video I will show you ndikuratidze mavideos acho maloti akaripo but inini asingandizivi because she was not aware kuti what is happening uyu musikana ndwekupi zvakaita sei unoona ndikuratidze mavideos acho saka which means mimi makangosangana first day saka makangosangana first day naHulengende unoona akauya pana that show iwo bongori kushow ikoko ndobva akufarira inini pauya mumupesi unoziva pakaitika chipani mumwe musikana anogara ipapa mira before I want to also send let me just transfer everything to this other phone quickly nekuti inenge ishandisa airdrop ose asatorunguva unza zvaunogona kuita unogona kuzondisendera maningi acho mavideos acho unogona kuzongondisendera mavideos unoziva kuti inini ndandisadizvo kuti nditrende again and again nekuti inini I also have a boyfriend unoziva we were fighting about this whole issue unoona apa anenge achimboti asi mwana wangu ndimwana wani ani zvinhu zvakaitisa sei unoona but saka mira nditanga ndiite fast iwewe nyaya iri kutaurwa yenhumbu ye4 months ichokwadi iwe handifi ndakatokonfirma zvinhu zvakadaro musocial media izvo ndokwanisa kunokuudza neinbox kuti paitika sei unoona but social media never lies zvamufanira kunoziva social media never lies and munhu akatoita zvinhu kuti zvitenderere nemachati let's take it step by step but iye ati hakuzive Hulengende hanzi akangokuona ka1 bva zvatopera hanzi tikutsvage anga achitoti ndikutsvage iwewe ndikakutsvaga then wakatonditsvaga wakatondiwana nditi right wanditsvaga wandiwana nditi you can send someone to call him kuti ndiripo ndakauya satani wacho akauya arimo chiziye so vanhu vainzi marukazi mumachatsi ndanani vaitaurwa naHulengende paizvonimira tozotaura pane marukazi okay since tiri kutaura let me not focus on those videos nekuti we are too fast anditi ndakatokuudza kuti takaenda pashona pokelo Hulengende pakati obvati ndakuinda kupi pamba saka obvati paprince isa musikana pana lodge if you see on my other vlog there's a video that I did a vlog ndichimboiti travel with me to Zim ndobva ndakapinda ndakatorara kulodge so 2 days after I slept on that lodge anditi iye handisi kuziva kuti musikana anozivana neHulengende ori anozivana anonzi yani uyu prince unoona handiti so anonzi drama doll musikana wacho inini they took me after 2 days of me staying in that lodge they took me to that girl hanzi ndokutsvagira munhu unogara naye kuti like you don't get bored so you can go out and everything and vhele takatoenda kuma-outings saka sa inini ndasina Zim line unoona sa like my network was not working because ndachishandisa Vodacom sa if unotarisa machats aya angu neHulengende the background picture ndidrama doll the girl behind those chats ndidrama doll unoona saka inini ndachicommunicata naye Hulengende pafoni yedrama doll nekuti I didn't have connection with Zim line alright because papa neconfusion because vanhu vaiti drama doll ndiye since yesterday vaifunga kuti ndiye wacho wemachats aHulengende zvino nhasi ndopatazoona kuti ndiwe waisasipikira ako naHulengende pastatus azvina iyo picture unoziva ndakaisa musoti if you check my WhatsApp profile picture ndine I think almost 3 months ndakaisa profile
1.5 months ndakaisa profile picture, one profile picture. Sa ndataposta picture ya musa ndachinda kuZim. Sa zvinenge zvinoreva kuti pane munhu, I mean the time that I came back from Zim. Sa zvinoreva kuti pane munhu akatora screenshot repicture yangu neHulingend obva aita sei obva asenda, or I don't know what happened. Nekuti inini handifi ndakaposta picture izvozvi whereas ndine munhu. How possible is that? So which means munhu akalikisa machats ndiDramado hauziriwe wewe. Apo ini ndinosunga unoona, but I don't want to, nekuti machats ane vanhu vanosvika 6 because tatosvika panyaya yekuti panopinda ani, takatopinda kuma1. That's why machats angu akatotenderera. Tapinda kuma1. So I'm not so sure who leaked the information, unoona. And this is show up ipapo. But my screenshots inini, I also received them. And they were airdropped to me. If I lose the chats, you'll need them. It's like wacho achimbosenza kuti pane zvinhu zvinoitika. But pakutaura kwake angachiti hanzi kana pane zvakaitika zvinenge zvakaitika, but haana kuconfirma kuti pane zvakaitika muri 2. But nyaya yapo ndeyekuti iwewe you were quite nezuro wese nanhasi wazotanga kuresponda after live yake ati hakuzivi. Saka nyaya iyi yekuti handiti machatsi akalika, yes tikunzwisisa ari muvanhu, but nyaya yekuzoti nhumbu ine 4 months yakalikiswa nani? Right, ipapo handiti mira ndishift. Ipapo ayo matest achimbotumirwa, matest ayo achimbotumira, those tests are real. Achimbotumira munhu kuti ndapinda kuma1 zvinhu zvakadai. I don't want to confirm those because zvinongonetsa. Inini I've got parents also who have TikTok. More especially my dad is also a Zimbabwean, so he's also gonna find out about this. Saka mama zvandoda kuconfirma kuti matest are real and those tests were sent. Kutoti unotrasta munhu kunomuudza kuti pane zvinhu so zvakaitika, unoona. Then munhu wakatrasta ukaudza ndiye akazofumura nyaya. Asi munhu wane kuti paHulingend achimbouya pamba pana Dramadol. Pava pane vasikana vakawandisa. Like it's ndimloji celebrity. Inini apa was not even aware that he's a celebrity and all those stunts. Saka ungosina kuenda kushow kwake here kana kuti papa kana ungosingazivi kuti celebrity wakanga waenda kupa ungosina kuenda kushow yake here. Celebrity zvakuti unoona, right, ndasingazivi kuti unoona the upcoming celebrities, upcoming artists. Inini I was not aware that is that familiar ndemunhu akato like ari kupisa kuZim, unoona. I was not even familiar with that. Ndasingazizive inini. But then nezvakuziva kuti ndakapinda kuZim kuti ini ndatozviwa ndiri muZim zvinhu zvacho. Apa I was not even zvokuti munhu akatoti aiwa, I feel like we should try something, let's go to Zim ndikuone apa. The other thing hanzi I want you to be also, I want you to be part of another video shoot chi unoona. But saka boy inini I can't sing, but if it's a video shoot I also don't have a problem with that, unoona. Apa ndasingadanani nemunhu at all. From my last relationship, if ukatoga inini pa account, ndine account inonzi Karish 18. Dandakaita mukomana tarambana around August, I think. August or August or July. Tarambana. Sa musanda tanga kusangana neHulingend ndasingadanani nemunhu. Alright, saka na Hulingend saka you are confirming kuti na Hulingend panguva yese musingadanani kana makangoita zve one night stand kana zvakafamba sei akazokupropose here kana kuti obviously there is no way that munhu anga anokuta unoenda nemunhu usinga pasina nyaya dzekuti munowirirana. Sei obviously unenge wakato roba kuti you know girl I like you wakachena chichi. Obvious zvinhu zvakadaro, unoona. Alright, saka you indirectly confirmed kuti zvenhumbu ichokwadi. Hauna kubvuma hako but you were confirmed zvakawanda. Izvanditi
ko mavoice notes ari kunzi pane mavoice notes achazoburitswa futi. Aiwa, nekuti iwewe zviri kutonedza. Inini I'm also in a relationship. Chakandiboa zvatakaura nekuboyfriend. Iwe unofila sei vachimboti hure isa ini ndinenge chimbodana nehure sei. Saka adi kutaura nyaya dzinopera nekuti iwe when you started trending you told me kuti pane zvinhu zvakadaro ndakaputsa ende zvinhu zvakare zvakaitika so unoona. Saka ma-audience acho anotaura ane inini unoona. Sogwa ari very sensitive. But I don't have those pictures and I'm grateful. And he was also smart. Kuti my pictures those pictures must not lend to me. Muri mese. So iyo pane pasina kupindura pa machati paenzoni chitozotaura pane Marukas aitaurwa na Ulengende ndanani. Inini unoziva zvokuti Marukas ndechi ndasingazivi. At least ndatohwa nevasikana vandi navo kuti Marukas ndechi ndasingazivi inini kuti Marukas ndechi. Saka ndatochazva kutoziva kuti ndasingazivi. Obviously iye anenge achiziva. Unoziva machats ayo haana kuperera. Like there's a lot of chats. Pane ndakatanga kutaura naye inini with my phone. That's why unoona pane screenshot chimwe chakatoti Ulingende chakaita neheart. Icho ndi screenshot chiri kubva like from my messages. Just kutotaura kuti we are talking obaisira munhu screenshot as a friend kuti so. Then there's this other one yakatoti my lord. Saka iye achimoti zvemachats achiziva manumbers. Ini ndo stage sei machats ake nemanumber ake. Alright, konya kunzi wewe waibhadharwa namaloti kuti usataure kuvanhu ichokwadi. Right, mirandikuudze zvakaitika ndekuti this other day Ulengende akatouya kwandira nditi zvobva zvatanga kunetsa handisi kuziva kuti zvafamba sei pamba nekuti by then I was not even familiar with ndobva ndatanga kuhwa kuti ari kupopotegwa chichichi zvakutonetsa nditi I think it was after hours noona zuva racho vakatouya nemadrinks kuti we are about to chill and all that. No. So later, I think zvakatowanika kuti pane musikana, there is a girl who is busy. Over here, pop apo. That's why they blocked Dramadol's WhatsApp. Kuti ma message ana Dramadol asate chi asapinde mphone man maulingende. No one. So after it means that it's going to be tough for iye Ulengende kuti abude bamba. No one. Nekuti zvawanika. So that's why Inina insisted kuti Shangwari, it's closer to I think 18 December. Apa ndakaenda musi November. I have to go home also. I'm no longer free this side. Apa ndauza kuti Shangwari unorowa chichi zvinhu zvakadaro. I was so scared. I was like, Inina I want to go home. Sa pakatanga kuti Mukadzi, actually, I don't want to talk about it because it's not part of the dance. She's the one who's replying your message. So the day in Ndachimbo, I was on Ndachimbo, I'm coming back. That's where I bandised a message. You could Dr. Miramari to go home. Unozwana. That's why Zakabuda could not. Hey, Mari, Ndakatumigwa. Yes. Zimbabwe. Yeah, I was in Zimbabwe. I couldn't Israel cash. Why Garapupi Pangor Zimbabwe? Paloji. Ndakaisira cash ndandiri muzimu. Waigara kwana ningi kudrama do kana to waigara kuloji. I was given cash. Saka KB atoita sei ngadzoke. Anzi Ed, okay. I'm so hungry. Zvekuti I can't keep on speaking. I'm hungry. Andina kudya nekuti ndakatoita pressure, ndakaita imwe enga isina Alright, pane nyaya tachibvunza kuti iwe wati wakapiwa mari iyo yakabva straight from maloti. Mari, I will also check the screenshot
for evidence. I think the screenshot is there. Yakatoti pane ma screenshot also achi confirm surname ye nekuti inini handisina echo cache anditi. So we have to use another person's number. Kuita chi kuti aise echo cache. So there's also a screenshot pa aka to confirm neni kuti surname ichi ndiyo na. I think yachiri muziva Daniel dachiti chi tatokanga, but I'll also get the screenshot. Alright. I've got everything. Inini if I wanted to make things trend and I've got more things to post zvekutoti zvinonyatsa kuita evidence kuti ite worse no one. Saka I didn't want to entertain that nekuti it's like I'm disrespecting munhu andinodanana naye. Inini I know the story, but I'm not going to entertain it. Saka iye willing and I need the guts, the audacity to come live ataure shit neni. But I kept quiet and I've got too much evidence to bring here. But I kept quiet nekuti I don't want anything to do. Sa unoita mimba yake, unoita kamwana kako, unoita chine mwana ane shi ulingeni wacho naye. Saka zvino unongozviita usingazivi kuti uri kuzviiterei. Ane chi chakatoti unongochemegwa kuti anzi kutoti ndakaita nhumbu yake. Hey, network iri kunetsa. Ndikuziva kuti this side kana kuti kwauri, I don't know. Maybe kumesina. Ndeyako nekuti yangu vanzi tiri kuzviyo. Alright. Tatiri panyaya yekubvunza kuti iwo pakasangana nawo lengende because tokalculate kubva December kusvika nhasi ndo 4 months dzacho dzauri kubuda pachena. Saka chatoda kuziva ndechekuti iwo pakasangana nawo lengende wangaone mukomana wako wauri kudanana naye izvezvi here? You know why I managed. Yes, that's why my boyfriend doesn't have a problem with that. Nekuti onoziva kuti zvakaitika before we met. Inini boyfriend yangu we met around 18 December. Musandakadzoka. Which means mama siyana na ulengende. Kana kuti wanga kwa double. Ndakatosiyana zvekuti handitsadi chinhu. Like I don't want anything anymore. Nekuti mama bato. Machatsanga abato. Akabata machats but takontinua tichimbotaura anzi chi wafamba sei vhere uri bo chi ndobva ndakati bo. From there I blocked him. I think he blocked me because after ini ndakamubloka I couldn't see his profile also. Saka mama to bloka na 2 minutes maiudzana zvekuti unondidomotsa hoyo wati. Shamari, vanhu vanenge vachiti shona yacho guys ndachimbodzidza vanhu kunyora shona inini. That's why there are chats that I was choosing English. Nekuti inini I'm not that familiar with shona. Unowa shona yangu iri kubreaker. I'm just closer to the border kumesina. That's why I'm just zvakuti I didn't even know kudomoka ndichi veriwe munisiye. Alright, saka right now iwewe ulengende ati zvoni dai wangaone nhumbu yake dai wakamuudza ari kuti hapana zvawakambomutaura, there's no communication inotaura network yake munhu dai wangaone nhumbu yake dai wanga wakamuapproach hana munhu akambomuapproacha kuti ndine nhumbu yako kana kuti anything. Saka ari kuti iwe unenge uchinyepa because dai wangaone nhumbu yake dai wakakommunicata naye. No, what I don't want to talk about is nhumbu nekuti unoziva nyaya dzekuti munhu ane nhumbu dzinorwadzisa kutoti nhumbu inenge chimbotrenda ichimboita kadikidiki. You don't know ndiani akaplana chii ndieni unoona. It's annoying. So I wanted to ask something. Saka iwewe, let's say it's you wakabarwa anditi you were caught, you are blocked anditi you are blocked and auskutaura noya munhu. You try sending people who are closer to him, they tell you kuti munhu uyo awaniki, he's always with the wife. So iwe unogozvisix like how are you going to get the message there to that person? Are you supposed to post on social media? Unoposta nhumbu ya 3 months or 4 months pa social media kuti vedu uenda kamita svikisa message. Alright, ndazobata nyacho, which means iwewe wanga wakablokwa saka papasina communication yekuti udze ulengende kuti zvoni wane nhumbu ine 4 months.
Mira, what? But what I can say is that there was no communication between me and him. That's what I can say. Alright. Saka uyu anonzi Drama Doll anga akablockwa futi naUlengende kana kuti iwe wanga usina Drama Doll akatoblockwa. Drama Doll I broke the time that I was still in Zimbabwe. Kwanonzi Prince Vere what achiri kunzwanana naDrama Doll. Adzinga kare nekuti hanzi ndiye akutopromota chihure. Alright. Saka imimi ndimakaiswa mukategori yema-H muri 2 naDrama Doll. Unoona pa screenshot cha video call. The reason munhu akabata phone Drama Doll, but her face is hidden and the person behind the Drama Doll, it was me. Alright. Saka apa what's the way forward? Chauri kuda iwewe kuti chiitike chi? Inini iwe Kibi. Nyaya yakatotenderera kuzvakuita kuti isvike pana mabereki. Unoona? Sa the Ndati handina kuzonzwisa network yangu wanga freeze ndasinganzwi zvanga uchitaura kuti what's the way forward right now? Iwe uri kuplana kuda kuita sei? Handiti message wanga usina nzira yekusvitsa message nayo wakasvitsa message right now. Uku expecta chi from Hulengende chaunotarisira kuti azviziva kuti ndo zvaapo akasakucontacta iwe uri kuexpecta chi? Right. Unoona why ndisina kumubata nyaya ichitanga kutenderera. I mean, I was gonna make sure maybe get another SIM card, add another WhatsApp or try something kuti ndite ndimubate kuti shamwari nyaya iri kutenderera chi. So I kept quiet. Noona saka zvekuti iye nyaya aina kusvika kwaari. I'm also grateful kuti zviri bore. So inini I don't want anything. Like I'm saying, I don't want anything. But handiri kuziva kuti mwana anenge achinidha kuziva baba vake handiti. Saka kana uchita unide anything but mwana azvishande anogoziva baba vake anoita chi. Kimasatola anogoziva anoita chi ne imimi vanhu vachimboita mimba vanenge vachimboti mwana ndiye murume. Inga waisa status ukanyora kuti mukambo ukaisa kalove one. Iwe the status the time that I think it was before the time I was going to Zim or the time that I came back. I see status here. If you check my profile picture is not even like that. The status Shakar, I'm not involved in any scandal. But handiti kuziva kuti baba wemwana unaye celebrity. Ando akuziva kuti baba wemwana unaye celebrity. Iwe. Chi? Mwana wako anofana kujoina Malongende movement ato celebrity saka unofana kugara pasi na baba wemwana. Iwe usatanga zvino. Idini starting from today, people must not involve me in anything. Mukambo ngaite zvemukambo, movement ngaite zvemovement, ini ndite zvangu. Handiti. Vanhu ngavaite zve-life yavo. Sanya, there's nothing that is going to trend. Unoona, so I'm 100% sure nekuti vaperegwa from Nezura until today there's only one thing trending. Saka pane mafalsa akatoti hidden. Sa whatever that is going to trend right now, I'm 100% sure it's going to be lies. Nekuti I'm no longer going to be involved in anything. And in fact, I was never involved. Zvatonditsangisa kuti izvi zvinhu zviri kutenderera. I didn't even comment. Saka vanhu vanenge vachimoti inini handisi kuzviona kuti ndiri kutrenda. Kunyarara, it's not because I'm mad. Ndakatonyarara nekuti I don't want to be involved. I don't want to comment anything. Sa zvaindita kuti ndicommente is because of what he said. After I kept quiet on my own, unotanga kutotaura, you start talking about me. Adi kutoti handizivi obva nyarara. Saka achimotanga kuti mahure chichi mimba handikwanira handiterested.
but isusu pachishona chedu kunonzi chinotambirwa iplate yesadza kwete mhosva, saka hangambobvume mhosva pakazara vanhu ende haasi kuiziva mhosva iyoyo. Saadi kunyarara achimboluza inini handina kunyarara. But haasi kuziva zvenhumbu saka haana mboudzwa newe, saka ane right yekuramba. Ini handimublame pane zvaitika. Right, iye nekuti anoziva kuti machatsi ndiani, why asina kundibata? Why? Iye ndamubvunza zvemachatsi ati machatsi ndeako hazi ake. Asi ake ndachimbotaura ndiri ndinopenga inini, that's why that video call ria, it's staged. Even that video call, name my numbers, akaisa message, it's also staged. Everything is staged. Ngaite semuni mukuru. Ngaite semuni ane brain dzinoshanda. But apa urungoblame hako, handisi kutora side, ini handina side. Urungoblame hako Hulengende, but Hulengende nyaya iyi anga asingazivi. Unoziva kuti if nyaya ndachida kuti aizive nezuro ichimbotanga kutenderera ndachimbomufonera kuti shamwari chi ndisenze ndakatonyarara, saka ari kuti inini handisi kuziona kuti I'm trending, anenge achita ndizvizivi kuti ndiri kutenda, saka iye akatoshaya kushandisa brain dzake. That's why akatouya ipapa ubva atanga kutaura zvemahure nechichi. Anenge achimboziva kuti mamessage ndeani, saka why asina kundibata? Simple. Zvasingadi kuti kuve nenoise chichichi. I confirm my life. You know why asina kukubata? And zvekuti inini I wanted to trend, my brother. You know why asina kukubata? Anditi nyaya aitikazolikiswa bosi right now. Once machatsi alika akada kukufonera kana udii, what if akarekodwa? Saka zvinhu zvese izvozvo anofanira kuzviconsider izvozvo, bosi haachatrust kuti vanhu kana vachilikisa machatsi, how but ndikamufonera ndikada kutaura naye, obvious unolikisa futi machatsi. Bosi haasi kuziva kuti machatsi, bosi machatsi ndeakona iye, saka obviously anotongoti zvabva kwauri. Saka iwo wanga wakanyarara hazi kuti zvabva kuna iwe namaloti hamuna problem, hamutani makambotukana, hamuna mbobvira makanetsana. Azive munhu ndakato aiwa haana kutondinetsa, takandotaura zvatakataura. Aikubvunza nezvenyaya iyoyi yako naHulengende. Makataura nyaya yaHulengende. Pamascreenshot ayo haana kuperera nekuti saka maitaura zvakanaka samaiguru namainina, hapana akatuka munhu. Alright. No, akatondibvunza kuti what happened. Indobva ndamuudza kuti do you mind asking murume nekuti inini I didn't want to, ndasingadi kuputsa, ndasingadi. Because I remember I responded to him, I wanted to, they told me I'm going to shoot a video. I think there's a chat that I responded with, no, Anzi, when they shoot a video. Like, I didn't want to break anything. And ndinakutaura kuti pakaitika chi between me and Hulengende pana Malota, and ndinakutaura zvinhu zvakadaro. Alright, saka Maloti akangofungidzira kuti inga iri afe. Saka mari yawaipiwa naMaloti yanga iri yei kana usina kutaura zvenhumbu? Unoona patobuda mastatement akawandisa, saka inini handiti zvekunetsana neMaloti nekuti haana kutondinetsa wani. Saka I think ngatisiye nyaya dzeMaloti nekuti Maloti haana kundinetsa. Nini, let me not talk about her because she didn't even say anything about me. Yeah, even after Malota she kept quiet. I think we should respect her privacy. Alright. Yeah, plus besides that anorova. What is she? That besides that anorova. Maloti anobhura. That besides that kuti ukurespect privacy yake unotongoziva kuti anobhura. Unoza kubhura kuti asekurova, anorova.
saka nyaya iyi kai uri kuramba hako kuti saka uchiminzi nyaya vanhu vanogona vaiziva kuti paitika something bosi ini chandoda kuziva wakanga waudza maholengende kuti hauna mari yekudzokera kuSouth Africa here mari kuti izotumirwa ngati handowaramba kutaura zvezita ramaloto kutya kurohwa saka ngatiti izoni kuti uzotumirwa mari chii chachaitika iwe pane mameseji andahulingende achimbototi pane message imwe achimbotondibvunza kuti uripi ndiunze mari okay mangwana ndouya topolisha zvemaflights unoenda chichi I don't want to bring that no